Okay, good morning, Zimbabwe. I hope you are having a wonderful morning, a wonderful Monday. Kumabasa ikoko. Wanenge vachibvunza mawig, ndichasiya phone number. Vanenge dzavo, ndichasiya phone number. Tigai tipinde munyaya yedu. Makasimba here tete ndiri mudzimai ane makore 36 uye ndakaroorwa 9 years ago. Tete ndaiti ndikangobata pamberi painongonopinda pamwedzi wechina yobva zvisina explanation. Ndakamboenda kuchipatara ndikanzi ndiise shondrika stitch asi dzakashaya basa. Nhumbu 5 dzese dzichingoenda pasi. Tete hapana chandisina kuzama kuti ndibatewo mwana wangu muruoko. Hama dzemurume dzainge dzototanga kutaurisa dzichiti akativigira muroi mumba, ndiye ari kuzvidyira ega vana vake. Shavi rake haridi kuti abate mwana muruoko. Zvakawanda kani tete zvinhu zvaitaurika zvaindidzimba mwoyo. Chero hazvo murume wangu aisa complaina nenyaya, ndaiona kuti ainetsekana mupfungwa nenyaya. Kuchechi ndaimuona akayeva tuvana tudiki twevamwe, asi ini kwandiri aingondisimbisa achiti mwana chipo chinobva kuna Mwari, chakakosha rwaiva rudo. Tete hapana chandisina kuzama kuita kuti ndibate mwana kumapostori ndikaenda tikandodirwa makate nekuimbirwa mahosana, kutoita sunburn nekugara ndiri pakirawa kweiwo mazai mambishi andakamwa. Kune vanoshandisa midzi ndakaenda ndikamwa mishonga inovava inoshura kuzoti kujajadhiwa nyora. Ende society yedu tete nedambudziko rekuti havagoni kuvhara miromo yavo pese pawasangana nemunhu hanzi kwawasati wava nemwana nanhasi, wakatotangirwa naSusan akaroora zuva rino. Tete unopedzisira wakuita senge uri antisocial, izvo kana unenge uchiprotecta mwoyo wako and insensitivity yevanhu. Saka mukugarisana nevanhu uku ndakazokokwawo kune imwe kereke uri musi wesvondo. Mai vakandikoka vaiti nabhishopu wavo hapana chinoramba. Ndakangoendawo sekuti ndaiva pakutsvaka mwana, asi kutaura chokwadi tete ndaiva ndaneta nekutrai chino nechocho zvokuti unoneta tete. Chete kana usati wambopinda nedambudziko rokushaya mbereko haungazvinzwisisi zvamuchose. So ndakabva ndaenda kuchechi kuya. Nguva yeprofesi yasvika, ndakanhongwa nechiprofita, vakaona dambudziko rangu nemo vakanditi raisava dambudziko. Pane kakushinira kwandainge ndakaitwa mumusha mandakawanikwa sokuti vane wavo musikana vaida. Saka ini ndainge ndiri mafiki zolo. Chechi yandakaenda tete ndeiya inopfeka mazisiketi yosungira mazitambo akasiyana siyana makala muwest umu achidzika kusvika kumakumbo. Saka vakanditi nhumbu yangu yaida kutsigiswa, ndikanzi ndigodzoka mangwana musi weMonday uye nditenge shinda yered, white neblack. Shinda idzi dzakabatanidzwa dzikarukaniswa ndikasungirirwa muchiuno. Bishop ava vanotoshanda nemunhukadzi zvekuti hapana kuti vakandibata zvisirizvo. Tete ndakagadzirirwa munamato wangu ndikaenda. Nhumbu yakabata zvetete hana yange yongorira kuti pangu kuti zvino ikasvika mumwedzi wechina inobva zvakare, sokuti zvangu zvaive pattern kuita chijairira chaicho. Mwedzi wechina wakapfuura, ndikaona wapfuura ndikafara chaizvo. Wechishanu wechitanhatu zvakanaka kubva pano. Mazuva ekutanga ndainzwa senge tambo iyi inofamba muchiuno changu. Ndakatomufunga kuti zvaiva mupfungwa dzangu kuti ndonzwa tambo ichifamba muchiuno changu. Ndakadzokera kuchechi kuya, mukadzi ainge abetsera nabhishopu kundisa tambo dziye muchiuno. Mukadzi uyu akatozoseka kuti mwana aitamba mundumbu mangu. Aiwazve aida hake kundipikisa, asi tambo yemavaravara yaifamba kunzwa kunge iri kundinanaira. Mudzimai uyu akakakanharo akati ndainge ndisina experience nemwana aitamba. Saka zvaindudza ndizvozvo chaizvo. Ndakabva ndiri confused tete ndisingazivi kuti chokwadi ndechipi. Mwedzi wechipfumbamwe wakasvika tete ndikazvara mwana wangu chivhindikiti. Aiwa, ndakava nomufaro mukuru tete. Ndaive ndanyaradza mahaters, ndaive ndava kuzonzi mainingi. Pandikangozvagwa mwana wangu, tambo iya yandainzwa kuti yaifamba yakabva yagomawo kufamba. Kuti ndaive ndakanganisa kunzwa after all, kune mukadzi uyu aiva right. Ndakafokasa on kurera newborn wangu wandakatumidza zita rokuti Kupa Kwashe. Ndaive ndava amai at last. Musi ndatobatsirwa mwana wangu, ndakangoti beta ndidimbure tambo iyi ndiise mukabhini kangu kemubathroom. Tambo iyi yange yondishinya sezvo ndainge ndaita gain a little weight
bichana ndaizoirasa musi unocollecta refuse collection kumaraini edu. There was no need yekuirasa immediately sezvo yainge isinganwe zvayo. Izvo tete yainge yasvika nguva yekuti ndichiziva chokwadi cheupenyu hwangu. Saka ndakacheka tambo iya ndokubva ndaikanda mubhini ndikamirira kuti ndizoemta bhini tozoriisa panze. Ndakatokangamwa nezvitambo iya. Umwe musi ndakuti regai ndigeze mwana ndimuendese kuskero timhanye achiri makuseni. Pandakati ndikande cotton bud randainge ndashandisa mwana ndichitsika chibhini pedal kwana mune nyoka irimo. Ndakaridza mhere ndichibuda mubathroom ndichimhanya panze kuna baba Kupa kwashe. Baba Kupa vakamhanya vakandotora kabhini kaya vakaenda nako panze. Zvino ini nekutya ndaive ndakangodongorera nepawendo. Baba Kupa vakatora huni yaive yakakora vakarova nyoka iya ichibva yafa. Uko Kupa akangochema kamwe chete. Ndikafunga kuti zvimwe kuda ava kuda chikafu. Tete ndakanofukura mwana ndikaona chava chando. Mwana ndanga ndichangopedza kugezesa arara zvake ndichiti ndigezewo timudi. Chokwadi ndinopfuudzirwei nepakaoma apa kundipa ndotorera zvakare. Ndaiti ndawana munyaradzi mudyi wenhaka shamwari yangu asi ndaive ndaronga dondo chairo. Baba Kupa vakazosara vopinda mumba ndongohwihwidza zvisiri controllable. Vanhu vakaungana tete asi sezvo Kupa kwashe ainge asati amera mazino akakasira kuvigwa zvake. Kwanzi Mwari atana ruva rake anga agara asiri wako. Vehama kana tisina mashoko enyaradzo panofiwa munhu ngatinyarei zvedu zvitori nani pane kudzimbira chironda chinenge chiri fresh. Mwana akavigwa hake zvakanaka. Ndikambosara nemai yangu sister for about a month ndikubva azoenda hake. Asi ini tete ndaive nemibvunzo yandainge ndisingakwanisi kupindura. Ingawani kuchechi kwandaenda they assured me kuti hapana chaizoitika kumwana wangu. Saka izvi zvaibvepi? At the back of my mind tete ndaizviziva kuti nyoka yange yaurayiwa naBaba Kupa zvaive nelink nemwana somewhere. Inde pakarohwa nyoka paripo pakafa my beloved baby. Kuti yaive coincidence asi haiwa hakuna coincidence yakadaro. Ndakadzokera kuchechi kuya vakanditi ndidzoke neshinda yavainge vandipa. Ini ndinofunga tete kuti kuchechi uko vaitozviziva kuti shinda yanga isimo muchiuno mangu kuti vainge vandipa chinhu chaifa pamwese mangu ndo nyoka yakaurayiwa here tete. Saka ndaive ndapiwa chikwambo chenyoka because I was desperate kubata mwana. Desperation yangu kuita shade of zvikwambo zvavo. Was I thinking too much, reading too much pazvinhu zvisipo? Vakanditi kana ndisina shinda iyoyo hapana chavaigona kundibatsira nacho. Ndipo pakavhurika pfungwa dzangu. Ndainge ndarasa shinda yemavara mubhini remubathroom. Ndimo futi mainge maonekwa nyoka iya. Nayo ndainge ndavashuwa kuti zvaive zvine link. Ndainge ndashandiswa kusenga chikwambo. Ndakakanganisa pakubvisa chikwambo muchiuno changu. Saka yaiva punishment kai. Kupa wangu vainge vamutorereiko kuti ndirambe ndichidzokera kwavari. Manje this time valumila. Vainge vanyangiraona better to be childless pane kuitwa incubator yevakabata mushonga kokuzovanda nechechi. Iko zvino tete ndakamirira nguva yaMwari. Ndakambova nekusagadzikana mupfungwa dzangu asi ndakazorealize mistake yandainge ndaita. Kuzama mukutsvaka chipo chechibereko ndainge ndisina kutungamidza Mwari pane zvese. Iko zvino ndamirira Mwari handichavimbi nomunhu sokuti munhu anokurasisa ukubatisa zvinhu zvakashata. Hapana akambovimba naMwari akanyadziswa. Vanhu vangataura asi vachaneta zvekuti ngoma kana kuti anozvarira pasi handichazvitsvaki. Ndaiti ndiri kuenda kuchechi yevanonzwa mweya, chechi yetambo asi tembo yacho yakasanduka kuita chikara. Zvakaoma hazvo tete ngatingodzidzai kuvimba naMwari. Mwari ndiye hongu na amen. Psalms 37:7 which is still before the Lord and wait patiently for him. Do not fret when people succeed in their ways, when they carry out their wicked schemes. Wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord. Zvakangonaka kumirira nguva yaMwari. Hanzi mwana chipo chinobva kuna Mwari. Saka uzvipi, you don't give yourself a gift, you wait to be given. Iso maZimbabwe ngatiregere attitude yekuda kukuka vanhu. I don't know what kind of people are we. Zvekuti kana munhu asina mwana munotouya muchitodira munyu paronda kuti nja ringomwa uri muroi unodya vana vako. Do you know what that person is going through? Pane munhu asingadi mwana. Ngatiregei attitude iyoyo. Regei tipinde munyaya
inotevera. Ndakatora penti rekumwedzi remwana welate sister yangu kuti asaita mwana tanoshandira zvakabva zvauya kuvana vangu vese. Tete ndinoziva kuti ndiri mutadzi asi zvinonzi chakaipa achidzoserwe nechakaipa. Sisi vangu vasati vashayika vakanga vane mwanasikana wavo mumwe chete. Sisi vangu vasati vashaya vakanga vane mwanasikana wavo mumwe chete. Sisi vakafa vachiri vadiki zvekuti rufu rwavo rwakadzimba mwoyo. Vakati vasvika pamazuva avo ekupedzisira ndakanoona kuchipatara vakandibata ruoko, vakabata ruoko rwemwanasikana wavo vakabva vati tibatane maoko. Vakati kwandiri, Rudo munin'ina, sara uchichengeta mwana wangu, anokura hake asika mupewo rudo sewako. Ndakapindura misodzi iri pamatama ndikati sisi ndichaita sezvamareva. Vakati vapedza kutaura manzwi aya vakatura mafemo ndokufema sekupedzisira. Ndakarwadziwa nemaindiro avaive vaiita sisi vangu. Takachema sisi kudzamara tavaviga mwana wasisi ndikamutora ndokutanga kugara tose. Ini ndine vana vangu vasikana 2, saka ndanga ndava nevana 3. Ndakatanga nichimuda asi ruvengo rwakazobvira pakuti aive ari smart pazvinhu zvake zvese. Kubva pakudzidza chaipo aigona ende aidiwa zvisingaiti nevanhu zvaitondibata. Vakakura vana. Mwana wesista yangu ndokutanga kudana nemukomana wake aive dokta. Mwoyo wangu wakaenda kure tete. Vangu vachipfimbwa netukomana tunogara pabridge. Amanda mwana wasisi vangu akazotizira, asi asati atizira ndakaenda kuna mamwe madzimai vakanditi ndizotora pendi rake raanenge apfeka ari kumwedzi hazvinei kuti rine ropa kana kuti rakawachiwa, ugouya naro chete riri nyoro. Ndakaita saizvozvo. Pakaitwa mhiko yekuti asaita mwana apa aive asati aenda. Pakatozotizira kuna dokta ava ndipo pandakati kuna madzimai itai aende kumwedzi adzoswe. Vakaita saizvozvo asi murume aona kuti zvakanyanya akafamba nemukadzi nekuti medically zvaive zvaramba. Vakaenda kune vamwe profeti vane mbiri yekuona tete vakaudzwa kuti vauye neni asi inini vana ava vakandinyepera kuti kwaitika urwere kumusha kwemurume. Amai vemukwasha varwara vakati amai handiaitese. Tapinda mota ndokunosvika ndokunzi vanzi vaendeswa kuna profeti uye anoona. Ini hapana chandakatya, handiti taifambira urwere. Tasvika takapinda mu1-on-1 asi mistake yandakaita ndakarambira munhu waMwari achitaura chokwadi tete. Akabati mai kana ndaita mistake paprofesa ndakupai nawo ndakuita back to standard. Ndakati itai. Ini ndaingofunga kuti vanopedzerana nemadzimai vakagadzira mushonga wekuti Amanda abude ropa. Vatete dai hangu ndakabvuma Amanda akanamatirwa ipapo ropa rakamira. Ndichisvika kumba ndakawana vana vangu vachigwesha nejeko. Kubva that day ndakwira nekudzika vana vari kubleeda zviri wese zvekuti vandopfeka mapamba pad harichabatsiri. Vatete ndibatsirewo kwaprofeti kwatakaenda kunoda mari yekuvaona. Ini handina kana cent. Why are people like this? Why? Kubudirira kwemwana wasisi vako kubudirira kwako. Why? Ndachitombozvifunga makuseni nhasi kuti sei munhu achiti kana kaona munhu abudirira nodowari godo pauro kuti kwai ningi atenga mota pasocial media paFacebook paiona kwai ningi murekwa ningi atenga mota vanhu vodotsamwa. Munhu motsamwa. People are bitter. You are bitter people. This woman is bitter. Kuti unoti kwai mwana wasisi vako wakasigwa sisi vako wokusira mwana kuti mainini mundichengetero mwana. You are a representative. Hapana chinhu chakaoma sekupiwa responsibility kunzi mwana uyu uyu mwana uyu chisa wakamuchengeta. What do you take advantage of that child? Zvinogona nagona wake kwekutanga vadotaura kuti nhai vedu vechivi hachitsiviwi, chivi chakatsiviwa. Kana waita zvakanaka wazviitira, waita zvakashata wazviitira. Vari kutsvaga rubatsiro muri Zimbabwe, pindurai maudza kuti muvati kudi tovabatsira here mai ava. Zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Vatete ndiri murume anobva kuZimbabwe. Ndaigara muHarare. Zvakangotanga ndalaika mapeji emagay. At first ndaida kuona kuti zviririwe here. So the moment yandakapinda mumapeji aya ndakatanga kutambira mameseji inbox kuFacebook. Varume vaive vachiti vandifarira. Vakawanda aiva maSouth African. Kuzima hapana basa randaita. Ndaigara hangu padeni ndoswera online since pamba paive
newifi. Ndakazotaura neumwe, regai ndimuti Vhusa tete, akaratidza kuva serious neni, asi ndaitotamba, hapana serious yaivepo hayo. Akanditipo namba dzepaWhatsApp titaure, ndikamupa, asi ndainge ndichimunyepera kuti data rinondinetsa. Akatanga kuisa mari pamukuru, tichitaura pamwe nekuita masex video. Ini ndaifunga kuti zvichaperera ipapo. Akazoti anoda kuti ndiuye Joni for vacation. Ndakabvuma nekuti ndaive ndafunga kumubira chete, kozi aitaura mari dzaityisa. Ndakakwira ndikauya kuno kuFree State tete, ndokutanga kugara naVhusa. Hai, at first ndairwadzwa nekuti ndaive ndakambozviita, ndaisora ndakarara ndisingagoni kana kufamba. Ndakati ndajaira plus ndakuziva kuti safe yemari ndovhura sei. Ndaive ndakutsvaka nzira yokuti ndimubire vatete. Akazoti ari kuenda out nebasa, ndipo pandakasara ndikapeka bhegi rangu kuti ndibe mari, ndobva ndatedza kudzoka kuZimbabwe. Asi tete kwaiva kupedza nguva. Ndakati ndivhura safe, ndakasangana nenyoka yerudzi rwemakure yakazvipeta hayo pakati pemari. Ndakati ndavhara ndave kuda kutiza. Vhusa akadzoka achiita kudikitira, akati wavhurirei safe. Ndakashaya kuti azviziva sei tete, ndipo pakanzwa kuti pano wakauya pabasa. Akati kana time yako yakwana yekuti ubve pano, ndokuudza kana kuti sarudza kuenda kunyika kwako wosvikofa kana kugara ndichikupa mari pese pandaita bonde newe. Pandiri kuitwa kuno, kuitwa mukadzi nemwe murume, ndopiwa mari tete. Ini nditori mhiko yake iri kumuitisa mari. Last day events. Varume vanovatana varume. Varume vakuvatana varume. Zvinhu zvacho. Ende murume ari kuti kwai iye, he was not even interested in this, asi akangopindawo paFacebook ari bored achiona ake wifi ndokubva atodana naVhusa sekutamba sekuseka. Hamuoniwo kuti ma-last day events aya kukendwa rangu nasimba ringabvarika. Ndiwo atinoti ma-last day events aya. Munhu ende inini apa murume anoda kuplaya fiction kuti enda ndisingatozvifarira, aizvifarira bhozi nodana nevarume. Wadana nemurume uri murume ko ndokupa mari kwenda bhazi, iwe kwenda bhazi uchiti uri kuendepi. Zvinhu zvacho zvakaoma. Anyway, pane audio yandakatumigwa nezuro but yakati rebei manje. Ndokushaya kuti ndoita zvekuita sei. Regai ndione ndoita sei. Right. I think audio ndichaiposta payo separately. Let me just post it separately yakadaro. Inyaya yemusisi vari kuti vakarogwa, vakapinda mu-abusive relationship, vakaguma vakufamba vachigara, vakadzingwa, akadodzingwa kumba, akatanga kushaya pokugara, akaita homeless imo muno muSouth Africa, akatanga kufamba mataxi rank, achishaiwa pokugara. Kusvika zonosangana umwe baba wavo vaingofambawo, tobva agara navo baba vedu veka vane Zimbabwe vatambura. Ndichangoitumira audio iyi yakadaro, mongozvihwira mega. Zvakaoma zviri kusangana nevana vemuZimbabwe. Ndipo paperera nyaya yedu. Look forward for the next coming episode. Inenge iri nyaya yasisi vaya yavanenge vachitaura gwendo gwavo gwavakasangana nako iwo muno Joni. Tinokutendai nekuukira kwamaita. Todzoka zvakare muzuva ramangwana nedzimwe nyaya dzatenza.